SDA simba rekufamba ndinoshinga kufamba nzira nyangwe zorema tindindolambuve pechondeli Baba ndinochema ndabuzika dibatei ruoko mufambe dibatei ruoko mufambe dibatei ruoko mufambe dibatei ruoko mufambe makandidzidzisa kunamata pfugama Baba ndakumbira musazonisiya ndega Baba ndakumbira musazonisiya ndega Kwaziwai wadiwa wateereri nevatariri vedu, tinoda kukuchingamidzai kuchirongwa chedu Virtuous Dare, apo patinokurukura nyaya dzinotibata tese sevanhukadzi nevanhurume, idzo dzatinoona dzimwe nguva kuti aiwa kuti tidzitaure semadzimai tega adziite kuti dzitaurwe padare pega zvinokwanisa kusiya dzimwe mamwe maeria asina kunyatsosukurudzwa zvakanaka. Saka tochiungana pano sevama-virtuous women nevanhu vepadare vari padare pangu nhasi, vanhu vatinoziva vatajaira kuona paVirtuous Dare pedu. Nyaya yatoda kuti tikurukure muzuva ranhasi inyaya yatobva kune vamwe vedu yekuti chimboitai Virtuous Dare yekuti timbokurukura nyaya dzekuti mudzimba umu kubatsirana mabasa kwakamira sei. Tinofanirwa here kubatsirana basa? Kune here vanongonzi izvi ava ndevekugara kana kuti ava tiri mudzimba dzedu idzodzi ndezvipi zvinhu zvatinofanirwa kuti tiite tichirerutsirana mitoro, tichibatsirana patiri kuumba imba yedu tiri mumuwanano medu. Ini ndinonzi Dr. Laisa Mbiriri, ndiri mai mufundisi, ndinofara kuchingamidza vadare vandinavo pano. Regai ndivape mukana uno kukwazisai nekutaura mazita avo. Regai titange namai vari parutivi rwangu apa. Kukwasai vateereri nevatariri. Ndinoitwa mai vevasikana. Tinoda kuti titaure nyaya yekubatsirana mabasa. Nokuti unoona kuti zvinoita sekunge setabhu kuti zvimwe zvinhu mukadzi akwire pamusoro apa achigadzirisa light. Zvinobva zvaita futi sezvinhu zvisingatendegwi kuti kana kuti murume chayabate bhuruma achitsvaira kana mopa achikorobha. Saka tauya kuti tibetserane panapa kuti titaure nyaya chekuti zviriko here
zvinobvumidzwa here kuti vanhu kana vari mumba vabatsirane. Saka ndinopa kuti tichaitambanudza zvakanaka tichibetserana. Ndizvozvo. Thank you very much mai vevasikana, mai Mapfumo. Anzi zviriko here kana zvinobvumidzwa here kuti mai vatokwirawo paladha vaende pamusoro pemba vachigadzirisa matiles? Ndinoda kukwasai wateereri wedu wakateerera sabata rineri. Ini ndinonzi Charles N. Makombe, ndiri one of the elders at the Grand Church. Ndine mufaro wangu kuti tikurukure pahurukuru dzatiinadzo pamusoro pekuti tingabatsirane sei murume nemudzimai tiri mukati memba. Tinoda kutenda, tinofara kuva nemisekuru nekuda kwekuti patine chitokuonai tinotoona kuti munorepresenta ruzivo neexperience yenyu nemakore amuinawo, maona zvizhinji zvinoitika mukati medzimba, zvinoita kuti dzimba dzishande, zvinoita kuti dzimba dzichafambe zvakanaka. Ipo panyaya ipapapa pekubatsirana inhau yakatikoshera. Imi munotori neexperience yekuti kumashure zvaitwa sei, ike zvino zvakufanira zvimbofamba zvichiita sei. Saka tinokuchingamidzai nekukutendai. Yes. Makadi vateereri nevatariri, inini ndinonzi Maita Chiona, ndinonzi Madhuve wokuCholocho, ndiri Gweta. Ameno, nhasi toda kuti titaure pamusoro penyaya yekuti kwakanaka here kuti varume nemadzimai vabetserane mudzimba umu. Vamwe vanozoti Magweta makunetsa nema-human rights nema-women's rights. Ameno. Chanza zizere kune vamwe vangu apa. Tinoda kukuteetai Madhuve vekuCholocho. Nyaya iyoyi yagara inyaya inopisa, inonetsa. Nenhau yekuti kune vanhu vanobva toona kuti makuda pane vanoti makukanganisa order yaMwari, zvino kana zvakutobva kwamuri kumalawyer kudai zvinoita kunge zvakuda kutopikisana nemutemo waMwari kunzi vanhu ngavabatsirane mumba. Amen. Rege tizoona kuti tichafamba sei. Yes. Ini ndinoitwa Adin Momba. Ndinobata ndiri kumabhuku literature evangelist, kukurudzira vateereri sangano kuti tidzokere kushoko raMwari nezvinyorwa zvinoita kuti dzimba dzedu dzive nemufaro. Thank you. Tinoda kutenda tokuchingamidzai pastor. Munova zvakare muri literature evangelist, munofambisa printed word. Handiti kuti vanhu vasvikirwe, dzimwe nguva unogona kunge usina zvakukwana mukana wekuenda kusangano kana kudii, asi ukangowana shoko rakanyorwa unowana mukana wekuverenga, nyange kutengera umwe munhu uchimupa. Iyo haugona hako kuti uite maridzo, uite evangelistic campaign, but unogona kutomuendesera shoko. Tichiri ipapo ndoda kuti tiremindane nevateereri vedu, kana usati wambolaika Facebook page yedu yeMandara kana kuYouTube page kwedu, ichimbozviita mukamuzuva ranhasi, kana kusheya. Kutosheya kwauri kutoita, uri kutosheya vhangeri nevanhu vakawanda. Usina kwakawanda usina bhazi rawakwira, usina mari yawashandisa yakanyanya, wangoklika kashare button nengoklika like button. Izvo zvinotibatsira kuspreada vhangeri kuti rienderere mberi. Tiripo panyaya yedu, tinoda kuti tikurukure pamusoro pekubatsirana basa mumba. Totangana nepasa tibatsirei kuti kana tichitaura nyaya yekuti kubatsirana basa mumba, tiri kunyatsokureva kuti kudii panyaya iyi. Inyaya inonetsa, inyaya inopisa, yenyaya yekutoti kune zvinhu zviri musoro medu zvinogona kunzi izvi hazviitwe nevanhurume, izvi hazviitwe nevanhukadzi kana ari pamba. Zvinhu izvi zviriko ende zviri kuraramika mune dzimwe dzimba, zvichitopa nemisodzi nekunetsana panyaya iyi. Kana tichiti kubatsirana basa mumba tiri kuti chii? Tinoda kutenda mai pastor nemukana wekuti tikurukure pamusoro pekubatsirana. Maybe term ramashandisa kubatsirana is the right term. Kuti mukati meupenyu takatarisa musha una baba naamai. Mumwe nomumwe ane basa rake raanotarisirwa kuti ange achiita mukati memba. But musetup iyoyo yemukati memba yekunzwisa kuti kune basa rinonzi iri rababa, kune basa rinotarisirwawo madzimai kuti vaite. Even vana vachikura vachitamba, unotonyatsokuona kuti
mune zvakadyarwa naMwari muvana mumatambiro avo. Saka pakuzouya pakubatsirana basa mukati memba hamuna chitema. Hakuna chitema pakubatsirana basa mumba. Hakuna chinonzi chitema pakubatsirana basa remumba. Chitema chinozouya kuti zvataurwa sei mukubatsirana basa racho mukati memba. Okay, chitema chinozouya kuti zvataurwa sei. Chiri chachitema cheizve futi dai sekuru. Chekutaura chitema chiri kubuda papi kana pakutaura? Maybe kana kwane hondo. Pakati petu. But rega ndidai izvo. Indakazvarwa 1941 handinhasi. Ndogora ndakazvarwa. Ndakakura ndiri kumusha. Now kumusha chaizikanwa ndechekuti mai wari pamba nekumunda. Yes. Baba wanobopa mombe kurima. Mugeni mapoint. Ndo zvatakakura tichiziva. But nekufamba kwenguva taakutaura in this generation iri panapa iyi, those roles hakusisina. Munza wanaka ikanditaura nichida izvo because vantu vazhinji vari kurima, vari kurima wacho amafarmers, vane vanhu vanoshanda. Now tobva ipapo hausiri farmer, handitika, you are just like a peasant ari kungozvishandirawo achienda kumamunda achienda kubasa achidzoka kumba kwake. Uri mufundisi uri kuita basa rako rechifundisi. Kana taakuchitaura manje pakubatsirana in this generation, what am I saying? Ndiri kuti inini ndoda kupa example yangu. For example, pamba apo tasara tatu nemudzimai. Lucky tichina hedu mukomana asi tiri 2. Mukomana kana asipo tasara tiri 2. Now ndoda kudefine kubatsirana kwatingaite kana tiri 2 nemudzimai. Mudzimai wangu anondotenga chikafu, anouya nacho, indotengawo touya ne whatever. Pamwedzi mwenguva kana tisina kutaurana ndotenga bread, iyo otengawo bread. You get the point? Rawanda mumba hapana chakadini. It's not a crime. But hepano manje mai wari kusenza, ini ndiri kusenza. Tabva tese kubasa, tese takaneta. Mai setsika yavo vanotanga kudini kucheka muriwo wavo kana wasina musikana. Kana wane musikana vanomutaura what to do. Dzimwe nguva vanoti ita izvi, iwo wozodini, wozobika chikafu. But wapedza kubika, tapedza kudya. Ndinovabatsira papi. Chekutanga wanoisa maplates etadyira ese musinki. Iwo ogarapo. Kana wadya sadza pamwe autokotsera. Ndokuti akaneta. Atobvawo kumushando wake. Abva kumushandoka. Apa asi kushanda futi kakuti mudye. Hamungaendi nenzara ka. But don't forget kuti akadini futi akaneta. Akarohwa nemusuwa wesadza paanongoropedza yabva adino futi angoti yedza mucheya matorara. So zvakakosha pakubatsirana manje ndepekuti iye abika indondogezawo maplates haangarari akadaro. Ndinomubatsira ipapo. Sekuru dzokurodzai ndoda kuti nyatsobata nyaya yenyu zvakanaka. Muri kuti imimi sasekuru Charles N. Makombe munotogona kusuka. Ndinotosuka kana tiri 2. Mukomana edu kana aripo ndiye anosuka. I thank God for that. Mukomana edu andoziva kuti kana aripo tapedza kudya ndiye anosuka. Kana asipo ndiye ndinosuka. Get the point? I can't then say go and kundosuka futi maplates iye apedza kubika. It's not good. Get the point? Ndiri kutaura zvipi kuvakomana vachiri kuroora vechidika. Mukadzi wako is also human. Anonetawo semanetero unoita. Don't hide yourself kuseri kwepepa. And kana wakadai hauna chauri kuerenga, uri kutonyatsokuwanda kuti ndikadai ndiri kuita izvi but I didn't do it. You know what I mean? Kuseri kwepepa kana kuona TV. So what am I saying? Ndiri kuti kubatsirana kwakanaka. You know what I mean? Kana mwana akachema makazvidzidza here? I mean makangokura muinazvo kana kuti zvinhu zvamakazoadjusta because tine vanhu no handida kutaura ikotabva uko kwamabva uko unoadjusta adjust good pane adjustment because vamwe vedu vanotadza kuadjusta aiwa because angokura mumba mekuti any normal person you have to adjust. Any normal person
you have to adjust. Ndiri kuadjusta, ndiri kuona mumwe wangu aneta. Yes. She's human. Hauzivi maba uko kwaswera kuchiitwa zvari kamalawyers anenge achinetsana nevanhu vari kuunza nyaya dzavo. Yamborasika yambodini modzokera bheki oenda kumba uku akuda kundobika futi handika wopedza kubika onzi chigeza futi maplates. It does not work. You have to change, you have to adjust. You get a point. Hapana chitema chawaita ende hazvifambwi zvichingotaura kuti ndakazogeza maplate uri kutaurani kuti adini. Alright. Hazvifambi sekuru paita basa. Dambudziko riri kutoitika iroro rekuti ende izvo zvatowana sekuru vataura kuti zvinhu zviri kungochinja nekuchinja vabva kumusha wavo wadai mazodai even mashandiro akusiyana zvadai handiti muri kuzviona zviri kuitika. Rimwe dambudziko manje rinotobva imi vana maimufundisi kana kuti mimi vanhu vekuchechi mauya mumba mavhizitira nhengo kana kuti mangopfuurawo mangopfuurawo nepamba pekuti matosvika baba vachitopa mwana kana mukaka wemubhodhoro yamazano kurugadzira kamukaka wemubhodhoro mwana baba kana kuti vari kupa kana kuti mwana mukaka wemubhodhoro kana kuti vari kuchinja dhaipari mwana wavo kana kuti vari kutoyanika hembe dzavabvisa muwashing machine kana kuti pamwe vari kungomopa panga patotsvairwa kudhara namai mumba mavari kumopa mundemavo handiti tiri kunzwana mumba mavo pamwe tsvina yacho yatomopa ndo vanga vatoisa yakawanda handiti asi mimanje moamasvika zvichiitika saizvozvo rinongofamba nerekungonzi baba vari kushandiswa vari kutongwa. Saka hazvisi kuita sekunge kubatsirana kutaura nasekuru zvinoita sekuti kana zvaizoitwa nemurume zvakaita sekuti sekupa mwana mukaka kana kuti zvinoita sekunge murume akutoshandiswa mumba make hazviri kuita sekunge asiri kuzviitirawo iye kana nekuitirawo mukadzi wake. Shoko rinofamba richinzi baba veapa vari kushandiswa nemukadzi antimukona saka anobikiswa nemukadzi anosukiswa anosukiswa anochinjiswa mwana zvoita sekunge mwana wacho naye haazi wake handiti muri kuzviona. Saka zviri kubva zvasiyana nezvekutaura sekuru kuti tinobetserana kana kuti ndinoadjusta ndichiona situation nokuti zvinotoitika zveshuwa kuti mukadzi anogona kutomuka na5 am the first one to wake up agoita the last one to sleep. Mumba mutori nevanhu vatori nemaziso vari kuona kuti munhu ane bhedheni vari kutoona kuti munhu ane bhedheni handiti rese riri muchochochochochochocho vachitobvunza kuti vatobikirwa poriji makusena handiti votobvunza saka titi chanwa nguvai vakatogara sezvandikatoitei vachitobvunza handiti ende kana vakazoti vasimuke choro pauya vaeni kugezesa mukadzi ndiye atobika kungogezesa vaeni maoko rinotofamba richitonzi shoko vari kutosenzeswa nemukadzi but kana mukadzi achizviita zvibude sekunge ari kusenzeswa nemurume unosvika mumba laiti rakadzima nditi ungamirire munhu ari basa uchingoziva kuti kungokwira pane kungoti tseke kasikuru keke hazvimbonzi mukadzi ari kusenzeswa asi zvakaitwa nemurume zvotowana sekura kuti sekuru anotozonzi sekuru vari kusenzeswa sekuru haizi zvayo ningirini haizi zvayo nhoroondo yeupenyu iyo asi ndira kuti imimi pakuita mabasa kwenyu kwamunoita pamba penyu apa handiti makamboiwana here kuti vanhu vanenge vachiti sekuru mungabva masukiswa maplates no bhoza haana mukana wacho wokutaura anotaura zvaita sei ndobvunza kuti is there anything wrong kuti undibvunze zvakadaro now inini ndine mukomana anotonyatsobvisa madhaipa haikona hedu muno ari kuamerica mwana wenyu mukomana anotobvisa madhaipa anogezesa wana ndeandomuka achigezesa wana mudzimai akana mudzimai is a doctor oendawo kubasa achidzoka ukoko zvinhu zvavo zvakareruka bhozi vanongoisa microwave nezvimwe zvakadai wotodya chikafu chavo dambudziko riri pano here people don't want to change exactly ndo dambudziko they don't want to adjust ndo dambudziko there is nothing 3 times nothing chiri fani pakuita zvinhu kubatsirana nemudzimai wako hapana it's a mutual understanding yes it's love mwanga achicheka matomati sapa mwachicheka hanya munenge muchitokurukuraka get the point zvino dambudziko redu nderekuti uda kuita king when you are not a king uda kuita mambo iwe usiri mambo aiwa kutaura kuti ndini baba wemunomu why should you tell us when we know kuti ndiwe baba
uda kuti taura kuti tidini ndezvokutaura. So ndiri kuti inini kubatsirana munenge muchitoni chinhu chakatonaka iwe nemudzimai wako. Get the point. Mwari papo. Zvino munoma hatina manight duty kunze kwemanesi. Get the point. Zvino ngatimboti wakaroora nesi. Iwewe wacho uchiri wechidiki una nesi. Hauna musenzi kana wakaroora doctor. Kana wakaroora doctor mumwoyo ngari panapa oita mwana. Anoenda kubasa pakoro. Saka uchadini mwana wacho kana usingagoni kubvisa madhaipa. Unotodzidzira ndo yetiri kuti you have to change your mindset. Kuti zviya izvi zvakatopfuura. We are now in a new era. That's right. Where we can do iyezve madzimai ari kudhiraivha ndege. Ndombowacha ndege. Madzimai ari kudhiraivha mabhazi. Ndaitarisa uko kwende ndiri kuAmerica uko. Mumwe mudzimai auya pamba petaigara pacho. Hama yababa womudzimai wakagara ipapo. Ari kudhiraivha magonyeti. Yes. Handi anenge ari pajob. Yes, ari pabasa. Look, all we are talking about kuti muite change your mindset. Yes. In this generation. Yes, Sisnoto. Thank you very much, Sekuru. Tabatsirana tadzidza, change your mindset, adjust. Zvinhu zviri kunetsa vanhu vari muno munyika nevanhu vari kunze kwenyika. Kuzi munhu ari kunze kwenyika ari kutotadza kuadjasta. Unoona pane vamwe vanhu vaitaura mukubatsirana kwatinoita uko. Vanhu vaenda kunze kwenyika, vaenda pamwe vatoenda pavhisa neremukadzi. Handiti zvino vanhu vari kungobuda vari kuita manesi aid, vamwe vari kuita manesi, vamwe vari zviri kungoburitsa vanhu kunze kwenyika izvi. Vaenda baba ava vasati vatowana basa, asi vane vachitotambudzika. Mukadzi achadzoka kubva kubasa ogosvikotanga kuisa muriwo pamoto, ogotanga kuitisa vana time yecovid yavana vaita dzidza online, ndiye achavaitisa online. Murume aswera mumba akagara nevana oti hakuna chaanobata kana kuwaridza mubhedha hawaridzi. Uyo anorwara. Uyo wateereri kana ariko akadara ari kurwara. Hatizivi kuti chaunotoda kutobatsirikana kuti uri kurwara une. Hatingi Sekuru zvinonetsa inyaya yekuti hapana nyaya iripo nyaya. Hakuna murume ari normal anoita zvinhu zvakadaro. Vatoriko Sekuru. Iwawo ndo ari kuzviti. Sekuru vari kuti uku kwatowo kurwara. Kozi ukatadza Sekuru vatara kurwara. Chachi inyaya yekurerwa. Kurerwa. Hakusi kurwara. Alright, let's rege taura itizipesi. Tinorera vana vedu. Unoona zvitaura Sekuru. Mwana wavo anogona kutorera mwana wake nenzira yechikaranga, yechindeere hake. Vachiita zvibinge zviya zvokuti munhu akati ndiri mukaranga pano apa atofuirwa. Patodliswa. Ndizvozvo. Problem inotanga kumba. Marerero atinoita vana vedu. Yes. Kana ndine mwana wangu musikana nemukomana, ndongoti musikana chitswairai ndimunomuka muchipukuta muchiita sei. Mukomana chienda unogeza mota chidai panze uko. Hativasanganise mukicheni macho. Kana mwana mukomana azokura oita murume womunhu, anozotanga kudzidziswa nemudzimai azvibviri azviite. Chero zvachose ngatidzidzei kudzidzisa vanakomana kuti basa remumba unoriita. Saka ipapo mataura zvakanaka kuti marerero atiri kuita vana vedu ndo mamwe anenge aine dambudziko. But Sekuru vazoenda a step further vakati adjust and change your mindset. Takarererwa varume vedu vakangorerwa vachiudzwa kuti iwe unoita izvi unoita izvi. Handitika zvekuti apinde mukicheni anenge asingadi kupinda mukicheni. But ochitofanirwa kutoti isusu zvatapinda muEngland isi tapinda kuAustralia. Handi ndizvozoka hatisina vanhu vanotibatsira, hatisina chichinja mindset. Chitoona kuti mukadzi wangu ari kuenda kushifti vati murooro wavo ndidhokta. Havachinje manje ndinotoziva mumwe izvezvizvi akatotopinda kudepression. Mukadzi kana murume kutorwara chaiko because aenda nevisa yemukadzi. Saka mukadzi anoenda kubasa wochaisa usiku wodzokera woita mashifti iye haasati awana basa. Anofanirwa kubikira mukadzi uyu. Akutorwara zokunwa mapirizi. Nekuti haasi kukwanisa kubikira mukadzi wake. But izvo hazvisi kuda kuvari kuEngland kana nevari kuno. Exactly. Kana isusu kuno kwasadza kuno vasikana. Unenge watoneta vanzwa. Because makaita sekunge vari kufanira kubetserwa ndevari koko. Tangopa paexample. Tinoenda nei? Ukoko kwacho. Sekuru havasi kwasadza. Sekuru vari muno kuGrange vanotobika.
vanotosuka mapleti mbuya vasuka izvi zvekusuka kana nekubetserana mabasa epamba kana nekuonerana kuti alright pandokwanisa kuita chip in ndepapi whether ndiri mukadzi kana kuti ndiri murume ndepapi zviri kufanira kuitwa mumhuri dzese ndizvozvo nekuti izvezvi nekuchinja kwatoita upenyu kwatiri kutaura ikoko handiti izvezvi tiri kuno kwedu kuno kuafrica kwedu kunoko handiti ndizvo munhu wese ari kutomukira unobatawo 8 o'clock munhu wese ari kuchaisawo na5 iri kungochaiswa nemunhu wese ndizvozvo totodzoka tese takaneta asi unozoshandiswa kuti patinodzoka tese tabuda tichida unobata 8 iyo handiti batadzoka tese na5 pane mumwe anodzoka achinoita zvandakaita izvi kutobhara 4 kudai atitobvunza kuti zvapapi ende zvinhu zvacho zvinoitika mudzimba nekuchechi chaiko exactly isusu kana tichinzi kune zvinhu zvedocas zvinhu like maevents emadocas topanana kuti imi mouya neraisi iwe wouya nechi handiti vakaita zvavo zveamo tisu futi tovabikira asi vana vangu vana Leoni ma18 year olds ma17 year old vanenge varipoko kusaidi kudivi revarume vadi kuudzana kuti iwe unouya neraisi iwe unouya nechi vorongana ikoko but because pane belief yokuti tisu tofanira kubika okay saka mukazoudza munhu iyeye aroora kuti iwe unobika gumba unotsvaira abvume yes ndakamirira vanhurume ndo zvatatokuunzirai pano tatoiti nyaya yaitaurwa paVirtuous Dare ana baba ndezvekuti the way yatakasikwa nayo naMwari the way yamakasikwa nayo chatinofanira kutanga kunzwisisa tiri vanhu vakasiyana ndope kutotangira ndizvozvo yes inini kumba kwangu ndinobereka mwana alright ndoda kutora muenzaniso patakabatsirwa nemwana wokutanga ndaitoti kuna mai rarai ndimbotamba nemwana munyatsonzwisa ndizvozvo handisi kuzviita mukutumwa ndiri kuzviita out of love munyatsonzwisa inini ndaigona kutoenda mumota kunorara mumota nemwana ndichiitira kuti time yandie ndisipo mwana anenge achinetsa usiku umwe haasi kurara harisi basa randinofanira kutumwa newe kuti mukai mumbondibatsira unyararidza mwana kuzviita it's a sign yekuti ndakakwana alright yes amen muri kunyatsozvibata ngati patoda kuuya ndepekuti ini ndinobika ende ini ndinofarira zvekubika you see ini ndinobika chandisingade regai ndishandise temu rekuti kujairirwa kwatisingadi sevarume ndekwekuti takubikirai makuda kutotiisa paduty roster yekuti nhasi ndimi futi muri kutibikira makanakirwa musi uye tendai Mwari ndakubikirai kuti munzise kwandiri kubva nako harisi basa rangu iriri I think ipapo ndo patoda kuti tinyatsobatsirana ipapapa pekuti basa iri sei richinzi harisi renyu harisi rangu nderako ndo kwandiri kuuya mai ipapapo pekuti ndibva ndati ndinofanira kukutendai nemabvi nemagokora kana masuka mapleti shuwa ndoda kuti kana mawata hembe ndikaaina pamba kubatsira mudzimai wangu ndaona kuti mabasa akamuwandira sekutaura kwakuchiita sekuru makombi kuti ndaona kuti mumwe wangu kapana patiripo 2 hakuna chitema mukubatsirana. Chitema chiri kuuya panyaya yepamba maonero angu ndeyekuti kune varume vatapa muenzaniso vataurwa naamai vanonzi nechechi kana kuti nevanhu vari kushandiswa. Ngatimbotarisa kuti zviri kubvepi. Murume asingaende kubasa amai vangu asingaende kubasa oswera pamba mai vachienda kubasa mawane family iyoyo atotanga. Munyatsonzwisa by nature zvakaiswa naMwari, the way yandino understanda nayo vakadzi vazhinji ongororo yandakaita
ndeyekuti kunyange murume akabatsira basa repamba sei, asi kana asingawise zviri kudyiwa mumba, marriage iyo hainyanyi kufamba. Nei ana mai vangu, nei ndechekuti juti riri kuitwa naamai. By nature mukadzi haana kusikirwa kudyiwa nemurume waanorara naye, ende izvi zvauraya mamarriages akawanda. Ndosaka muri kuona munana Chisipiti, munana Grange mavari kutaura, munana Mandara, mukada kunyatsokutarisa vamwe varimu dzashirikadzi dzine varume vapenyu vakarova pasi, havakwanise kugara nemunhu anoswera achivabikira iye ari kubasa. Haisi order yaMwari. Inini pandiri kubereka mwana wangu hana mama hana, pandinomubereka ndichifamba naye ndiri kuzviita kubva kurudo, kwete kuti ndorava basa rangu. Iye semwana wangu ngazive kuti baba vangu ndo the provider mukati memba. Mai vari kuenda kubasa, ini ndiri kuenda kubasa. Pandiri kubatsira kuvana ngarisave basa randava kuita inini. Ngatimbobatsiranai panyaya yekuti baba muri provider. Handindizozoka sekuru Makombe mati variko vadzimai vakudhiraivha ndege, variko madzimai akudhiraivha magonyeti. Handitika titori nemaastrophysicists, maastronauts vakadzi. Handitika who are providing and bringing zvakatowanda. Handitika women graciously take this role of assisting men financially. Handitika togonyatouya nemari yedu, hatitombonzwi kuremerwa kubhadhara mari yeschool fees. Pakauya receipt invoice yekuchikoro paroda school fees, handina kana dambudziko rekungoita transfer mari ichingopinda muakaundi mechikoro ndisina kana kumbonetsa munhu uyu, murume uyu. Dambudziko rinozovapo sei kana iye akasuka maplate? Sei ini ndisingade kuti ndibva ndati murume iyeye chibva watonditenda nemabvi nemagokora ndini ndabhadhara school fees yevana? Handidaro. Sekuru Miraimon, sekuru vasati vataura ndinongo buditsa pfungwa dzangu pamubvunzo wamabvunzo. Tikatarisa kuna Genesis chapter 2 verse 8, and the Lord God planted a garden eastward in Eden, kana chifamba tese, and there he put the man whom he had formed. And the Lord God planted a garden eastward in Eden, and there he put the man whom he had formed. Parkunzi the man. And it, verse number 15, same chapter, and the Lord God took the man. This one. Took the man, Chicharkuita, and he put him into the garden to dress it, to tend it, and to keep it. Ndokutsvaira kwachozve. Ibasa iri dao timuone zviri kupatsanurwa. We have the garden eastward, kune family ndokwairi kugara, uko ndoku industry. Pane zvinhu 2 zviri kupatsanurwa naMwari. Family kunogara muri nekunoshanda baba, according to this chapter. Patiri kuuya mai vangu, mafungiro angu, ndakamirira varume, tiri kuti zvoni basa rababa pamba nevarume vamwe vari kuzviita muno muZimbabwe. Ndiri kuvatenda, inoti muno mune varume, umwe wacho mukadzi wake ndidhokta, akamusisa basa nenyaya idzo dzatiri kutaura idzi. Akamuudza kuti basa rauchange uchiita, ndiri kukutsvagira maprojekti ekuti zvinobatsirei kuti tese tiri kubva pamba na6 kana na5, ende vamwe wacho tiri kubva vana vedu vakarara, todzoka zvakare vana maid varara, tiri kumhanyisana nezvenyika. Aiwa, ngati imwe subject basa yatichazotaura nezvayo. So the way yandiri kuappreciate varume ava zvavakaita, vakamisa madzimai avo basa, vavawirirana, sezvinotaurwa naEllen White muAdventist Home, yekupa mukadzi mari isine chekuita nemagrosari epamba yake. Bva kuti mudzimai wangu,
iyi ndo mari yako. Zvoreva kuti pandiri kukasikawo kuya pamba ndichikubatsira basa rekubika, inini my thinking ndeyekuti iwe semudzimai uri kutora role yako as a home missionary. Inini handindiri kukudza kuti ndinotsvaira pachivanze, ndiri kumubatsira, but iroro harifaniri kunge riri basa rangu inini. Inini pamajekesa apasa ngatibatsirane tine time iri kunetsa. Mangoburitsa zvakataurwa nebhaibheri basa remurume. Handitika basa remukadzi harina kunyorwa mubhaibheri. Basa remukadzi rakanzi achava mubatsiri akamufanira. Hatina vhesi rinoti mukadzi ndiye anowacha, hatina vhesi rinoti mukadzi ndiye anosuka. Handiti hatina mavhesiwo ari kweri, ngatingowirane kwese vhesi rimwe here achingoti ihongo kwete ayo ite ihongo kwete. Yes, ngatifambire, but tiri ngatienderere mberi pamusoro pekuti forger yakaipa. Hatina vhesi rinotaura pamusoro pemadrugs. But tine vhesi rinotaura kuti my body is the temple of the Lord. Tinosevenza nema-principles. Exactly. Saka ndio ma-principles atinosevenza nawo ndeyekuti I like the way atiri kudiscussa nayo, not ini ndiri kutaura pfungwa dzangu ndichimirira vamwe varume. Ma-principles aripo akafanana neyekuti anotanga kukwazisa mumwe ndiani? Mwana nababa. Culture yevanhu akatosiyana. Ndevele culture neshona culture zvakatosiyana pakuti isusu hatisi kuita shona culture, kuda Bible culture. Ngatichibatsirane kuti vana vakudze vabereki kundevele culture vanotodaro vanotoda. Ini ndoda kuti sekuru musati maenda ipapapo, dambudziko ratiri kuda panapa ratinoda kuti tiadrese ndorandoda kudhila naro nderekuti tiri kutaura nyaya yekubatsirana mumba, kubatsirana basa. Everyday here baba vachibatsira everyday here. Why not? Why not? Mai havasi kuita zvinhu. Everyday ndikumukira ku8 to 5 job. Tiri kutodzoka takaneta everyday ndiri kukubatsira ipa role kwenyu ku8 to 5. Vakataura nyaya yekuti varume vakagarisa vakadzi basa. Ini ndoda kuudza vateereri madzimai akateerera munhasi kuti ndokunonzi kujairirwa ikoko. Kusiswa basa kana wadzidza ukaita basa rako ukati wazvipira apa, kusiswa basa ndokunonzi kujairirwa. Because there is evidence yekuti madzimai anogariswa pasi anoshungurudzwa. Vazhinji vacho but ini ndazongoregedza kuiemphasize point yacho because pastor vachanzi vakawirirana. Kana vanhu vawirirana hatingakwanisa is okay. But pamwe pacho kana imi watorora mukadzi doctor, warora mwana wevaridzi ari doctor, warora sisi vangu madhuve vari lawyer, wozomuti mumba mako womuti handidi mukadzi lawyer, ndoda mukadzi anoita zvehuku. Wakadingorora mukadzi anoita zvehuku vakazara. But anyway, haisi riyo discussion yatinayo panapa. Uye ndinoda kuti discussion yedu ndeyekuti not discussion yedu patiri kubatsirana pamabasa epamba. Tiri kubatsirana on basis yekuti tasvika tese takaneta. Munyatsonzwisa ndo point yekutanga yekuti in the event yekuti tasvika tese takaneta ndizvo tiri kutaura zvevanhu 2 hatisata include vana. Ndo patiri kuti manzwisisana, hapana chitema. Kuti ndiri kuchekawo madomasi hazvina chitema. Inini ndikakubvunzai pastor because ndakaneta ndotokumbira kuti inzwai ipapo pekuzoti harisi basa renyu ndo patiri kuti there is no way pazviri written, hapana pazvakanyorwa ma-cultural norms. Handitika kuti ndizobvunza kuti nhaigono ndichekerewo madomasi chinoita chitema papi. Kana ndabvunza kuti kana ndatopedza kusuka ndototi gono ndisukirewo maplate, ndapedza kubika, tapedza kudya, chitema chani chekukumbira kuti ndakaneta ndisukirewo maplate? Sekuru tokumbirira munhu chikafu chaadya naye. Handiti tati panapa madzimai akuita chero mabasa. Mai vari kuenda, vari kubva muDubai, vari kuenda kuAmerica 10 hours plus. Yes. Iwo uri kumba uko uchabikirwa nani kana usingagoni kubika? Thank you. Sekuru maita yenyu uchabikirwa nani? Mai vane gonyeti. Drive from South Africa to DRC. What are you going to do? Uchamumira kusvikira adzoka here? Kana chiti kubatsirana, handitika
it's the whole life yese muri kubatsirana. Exactly. That's how Whole life. the whole of your life. Exactly. Thank you. Thank you. Thank you, Where Sekuru. needed, where help Is needed. needed. You can do that. Get the point. Yes, ndingazi kuti awana pastor kuti madzimai ane role yawo. Look, tiri kutaura zvemumba medu isisu. Yes. Hatisi kuinvolva vanhu vekunze. Dambudziko redu nderekuinvolva vanhu vekunze vanozotaura zvechitaurwa nemwanasikana wangu yakuti vanenge vafamba akadyiswa akadini. That's not what we are talking about. Yes. Tiri kutaura kuti right, inini nemudzimai wangu, where do we help each other? Yes. Get the point. I'm not talking about outside. Ndiri kutaura ini nemudzimai wangu. Yes. Mudzimai wangu tiri two tiri pamba. Yeah. Ndimoni two wacho. Ndimani two. Let's not talk about anything No. else. Ndimoni two wacho. Muri kurarama together. Yes. That's it. Now akarwara mudzimai uyu. Do you watch at him at her? Iwoti ndikuti harisi basa rangu rekubika. Can you do that? No, it's not that. Get the point. Ko kana ari kurwara imbasha dzasviba mazuva ano vamwe vane ndeti kupfuura kuti tikutaura generally noti wakapfuma chete tikutaura general. Yes. kune vasina Washing machine. kune vasina Magadgets iwo madishwasha anobatsira basa. unoitira kutobatsira physically nemaoko ako hasi maneta masvika mese help each other. Ndizvo Sekuru matava Sekuru munoza. Kune ari kutomirira kuti utange watopora. Ndandusha nehembe anopora semudheri. Ini ndine shamwari yangu Sekuru musati nehembe dzacho dzaanga achitopfeka iye asiri kurwara dzedzemurwere dziri kutomirira kuti anenge achitonzi manumwa mapiritsi kubvunzwa kukuona kuti nyama yasimba here kuti udzoke paningi. Inini I have a work colleague aiita time yekuti anoita ningirini severe menstrual period iri severe chaiyo kuti dzimwe nguva anotadza kuuya kubasa. Murume wake habiki. Murume wake anomutengera mapiritsi zviya zvekutoti anotongomuti anotomeka sure patime yataishanda tese murume wake anga asati ambomubikira nyangwe achirwara zvekuumburuka kwaanenge achiita ikoko akamupa mapiritsi akaona kuti time yabeta handiti kaiye kuti uyu iye zvino pain yake yakumbomanejeka pathe 2 hours idzi mvura isazaya kutopisa kutomuti pinda mukicheni and anotongomeka sure kuti inwa mapiritsi. Ini ndiri kutaura kuvarume vari kutaurwa avo kuti zvaakutsvaga kuti muve necorrect mindset. Change. Haungorambi wakastika. Sekuru vazukuru venyu vari kustika Sekuru. Look, this is a changing world. Haurambi uripo. No, hazvigoni. Even vari kuCanada ukaramba wakastika unongostika ndokuti hauzivi zvauri kuita. Ende zvinoaffecta marriage yako. Umwe wako asiri kufara. Papo chinyi. Mai marwara. Nditaure ndoita sei ita izvi. Inini ndakadzidza kuna bongo. Kana wachibika sadza rinoiswa sauti. Makambozoona. Baba wenyu vaitobika makareko vaitobikawo sadza. Ndakadzidza futi kuti kana ndichibika ndobikira kana kumba kana zvakasvika wazvo. Ndo vandacheka muriwo ndocheka matomati zvese one time. Ndo mabikiro enyu. Zvakanaka. Wangu zvakanaka hawandishori. So what am I saying ndikuti this is a lifetime thing. Yes. As long as we are together. Kuneta hakusati kwapera. Thank you. I think chinonetsa inyaya yekuti isusu madzimai takagamuchira nyaya yekuti why list varume vanoprovide and we go into that space of providing. Toprovide navo tovabetsera ikoko. Varume tambudziko ravo vari kuramba kuuya kusaiti uko isapinda muspace yekuprovida navo and tabatsirana navo patinobetsera ipapo tiprovida navo vanofara nazvo vogamuchira kuti vazouya kuzotibetsera mukicheni umo mumba havadi havachadi pfungwa dzake dzototi inini handikwanisi pasta ini ndine vhesi handitinotoona matwins edu emubhaibheri aya Jacob and Esau handitika one wacho akanga ari aifarira zvekunze zvemakwai umwe uyu aifarira zvemukicheni handitika vari vakomana vese in that society zvinotoreva kuti even during that time handitika
role yekutonzi uyu tine mwana wedu mukomana Jacob ari kubika. It was not a ningrini. It was not an issue. Jacob aitobika. Zvekutoti nyako baba wacho vaitoziva kuti Jacob ari kubika. Mai vacho varikutoziva kuti issue mai vangu mai vacho varikutoziva kuti Jacob ari kubika. Saka kubika. Kana tichidzidza nyaya Jacob kuti uyu aifarira zvekuti uyu aifarira zvekuti but at the end vane mabasa avaifanira kuita. Inini chinhu one chandoda kuti but it was not seen that Jacob was cooking. Was it wrong for Jacob to be cooking? Ndechekuti number one inini ndakuudzai handina challenge yekubvisa madhaipa vana vangu. You understand? Vandiri kubvisa madhaipa ava vasi vana veumwe munhu. Zvinhu zvatakadzidziswa tiri vana. Munoda kutumwa here kukumbirwa kuti bvisai dhaipa ndaneta. Kana kufunga kuti you are doing your wife a favor. So like pandinoda kuti tibatsirane pandinoda kuti munzwise kuti discussion yedu kwandiri yakatorongeka. You see? Itori neutano. Tichitaura itoribatsira tikutibatsira tese. Andizoni the home is an institution of God. The home. God designed that the family circle, father, mother, and the children should exist in this world as a firm, as a company. Imba. Inozoendera mberi ichipa basa reumwe. Saka tiri kutora setup yekubasa. Iyi mukaiverenga kana tichitenda kumweya wechiprofita. Inototaura kuti mukambani iyoyo baba is the head. Ndiwo vanolida company. Number 2 ndo vari pacenter. Vanoita kuti anzi mufaro wemumba hausi best kuna amai. Ndibaba vanoita kuti mufaro wecompany. Company ikatadza kurhanwa nemunhu ane dzinodhonza inofa. Yes, same applies. You know my pastor. Respect inowanika mumacompany. Purpose yayo ndeyekuchengetedza basa. You understand? And munozera kuti vice versa. Zviri kushayikwa mumba kucompany zviri kuwanika. Boss wepacompany anogona kutotaura kuti nhasi ndiri kukubikirai tea breakfast, I'm the one ari kuzviita. Ari kuzviita but tiri kuti harisi basa rani rake. Ari kutsvaira asi harisi basa rani rake. SOP inototaura kuti at one point Jesu ari kudenga zvinonzi aizvishandura otopinda pakati pemaangels achitotamba. Nditi baba vanogona kutotamba nevana kutopinda muzera remwana but zvinoreva here kuti vamwana. Inzwai ndo zvandiri kuda kuti nditi kuinzwaira vanzi vamwana ndi tikabatsirana. Isusu tataura kuti kubatsirwa kwababa nemabills hazvisi kuvaremera sei, hazvisi kuvarwadza. Kana ini ndichivabatsira nemabills zvinozovarwadza sei kana ivo vakubatsira paro. Aiwa kune varume vakakwana chaivo chaivo mai vanguka. Varume vakakwana chaivo chaivo zviri mutsinga medu zvinotibatsira kuti tiene respect. Haisi issue yekuti zvoni matibatsira. Issue yekuti I'm doing my best kuti family ifambe ndichiprovidera family yani yangu. Noti zvamusiri kuziva zviri kuuraya mamarriage mai vangu. Ndezvekuti ava pavari kuva maprovider ava vanhu vachikota Proverbs chapter 31. Mirai helpers handiti vachikota Proverbs chapter 31. Ye mukadzi uyu akamira akadai. But tiri kuti mukadzi uyu ane matitle deeds. Mukadzi uyu anoita basa repamba at the same time achiita kuindustry kwake. Chiri kuita kuti arambe ari pachapter 31 irrespect. Noti Bible rinoti pachapter iyoyo murume wake anomuti wakaropafadzwa iwe. Ndo patiri kuti vakadzi vese vari kuenda kumaindustry varume vacho vanogona here kutaura kuti ndine a blessing mukati memba. Imimi pamuri kutibatsira hatirambi but pakuzotibatsira chauraya michato ndechekuti matirijusa mukati memba. Whilst muri kutibatsira munokota Proverbs chapter 31 it's fine but kuzorarama
zviri pachapter 31 ndo zviri kushayikwa mumamarriage akawanda. Iko maita basa pasa mataura zvakanaka zvekuti iwewe uri Proverbs 31 ndo zvatinotoda kutaura isusu kuVirtuous Woman andika kuti with all the things that you're doing this should be a blessing to your family anditi saka toti uyu mukadzi sekutaura kwaita sekuru mukadzi ashangazhika aenda kunotengesa munda zvinotaurwa paipai aenda kunotsvakati amukira akaenda kunzvimbo dziri kure nengarava anditika paari kudzoka kumba atori nevashandi mukadzi uyu mubhaibheri umu atori nevashandi anomika shoti zvinodya murume wake abika hapana kunyorwa kudaro anogona kunge atobikirwa nemushandi because mukadzi uyu ndiye amaneja mushandi abika handi ndizvozvo tazodzoka mumba sekuru vari kuti recognizei kuti tese takaneta anditika ndo bedzi pane nyaya pekuti iwewe you should be human enough to know that my wife is tired in as much as inini as a woman I should be human enough to know kuti iye zvino my husband is struggling ndiri kufanira kungoti nditokavha gepi iri nokuti murume wangu ari kutambura saka kubatsirana kwedu mumba kwanzi nasekuru is a lifelong thing ndekwekutoti upenyu hwese ngatipinde muupenyu tichibetserana basa rekutsvaira mumba handitika kutsvaira mumba kana manzi mubetsere mukadzi ari kutobva aluza respect I think pangori that misconception yekuti ndikatsvairiswa unda kutoshaya respect kuti ufunge kuti ukatsvaira ukabatsira mukadzi achandirespect nekuti ndatsvaira ndikachinja dhaipa mukadzi achandirespect ndikarwara ndotorwa ndoendeswa kucholochoko munhu wose anafana poita mukadzi mumwe oita mashura ndisipo iye akarwara handiti munomubatsira ndouya kumba ndobetsera kusvika aita right. Chandoda kuti tibatsirane nevateereri ndechekuti luku nyaya yekusaroti ndiri murume handiitizvi ndekuti culture izvozvo zvakapfuura zveculture. Thank you. Chatinoda kuita ndechekubatsirana isisi varume handika tibatsirane nemadzimai edu tibatsirane nemhuri yedu vana vaMwari tiri kutaura tiri muno muZimbabwe kunze uko warumewo futi kuna ana America kuna varume kuna ana London kuna varume vanotobika kuna vanotofarira kubika it must be a joy to assist. It must be a joy to help your wife. It must be a joy to help your husband. Mai wakucholocha. Oh sorry. Wataura kuti takamboitaura padare. Mudzimai anorwara zvekurwara zviya woti wewe endesa kumba kwavo. It's inhuman. Yeah. To me it is inhuman. Kwewe ukarwara unoendeswa kupi? Imba ende yake kamudzimai we imese muri tu imba ndenyu wakumuendesa outside zvafamba sei izvozvo takabvumirana kuti it's not right kuti uite zvinhu zvakadaro. Do everything to assist your wife paarwara handitika kana zvichireva kuti utsvage madoctors manesi anomuchengeta please do so. Usamuendese kumba kwawabereki wake. Ndingokata ini nyaya yetime pekuti munhu madzimai vanosununguka munoona kuti tine madzimai akawanda vatinotaura navo patime yekuti abva kusununguka murume haamubatsiri kana chinhu chimwe chete apa pamwe vari kunze kwenyika kwekuti hakuna help utombori kunoku pamwe mai vako vachauya pamwe une musikana ikoko kwekuti haana kana help ndiye abva kusununguka murume ari kuda kutoti chibva watondibikira sadza chibva watowacha asi mudzikana muchairo kana kutomupa mvura yekunwa munhu abva kusununguka zvekuti nekuti anenge achiti iri harizi basa rangu handipindi mukicheni iyopinda mukicheni munhu ari mutenda wakadaro. Good. Ndo zvandiri kuti varume wane that kind of mentality zvakakosha kuti ushanduke for the sake of your wife. That's right. You get the point? Not for the sake of everybody else. For the sake of your wife. And happiness. Shanduka and happiness. Do you know kuti ukamubatsira nyangu pane mwe I will tell you arwara mukadzi zvikanzi nehama endesa kwabereki wavo zvikanzi I don't this is my wife kana achifa achafa in my hands the same way inoitwa nemadzimai kuti kana achifa murume uyu ndasiya basa ngaafe mumaoko mangu you become a hero at the end of it all. Yes. You know what I mean? Zvino kana wako muendesa kwabereki wake uda kuti udini you get the point. Ini ndiri kuti warume yes takagurumwa ndiri kubvuma neniwo ndakagurumwa but ndakashanduka
Thank you, Seguru. Munzo anaka. Hatingangorambi takangobata kuti ndekuti ndiri murume and handifani kuita izvi. Culture yedu. Kwete. That time is no longer. Ndapota. Batsira mudzimai wako wherever possible. Saka ndo patiri kuya. Panoya vhesi rinoti ivai nemoyo wakanga uri muna Kristu Jesu. Haana kuti paanga ari Mwari chinhu chokubatisisa. Yes, saka patiri kuuya ndakamirira dare revarume. Ndepekuti murume anoshandiswa nemweya yetsvina, anosiya family yake munguva dzekutambudzika. Murume akakwana anotora leave opepa nyama yake, nokuti vaviri avo Bhaibheri rinoti inyama imwe chete. Ndo varume vekuti anenge achibikira mumwe wake. You know kuti kubasa kwedu kune family mudzimai akabatwa necancer. Chamupa kuti asimbe nekupora, noti vanoita maexercise, vanofamba kubva kuBorodhiyo tichisangana kuNewlands, anofamba ane murume wake. Murume wake akati ndichamusapoti. Saka inini ndiri kuti kudare revarume lauti mundibate zviright. Munguva dzekuti tarwarirwa nemadzimai, munguva dzekuti havana simba, simba ravo tisu. Munguva dzekuti ane simba akaneta, tinomunzwisisa, tinobatsirana mabasa epamba, tinobatsirana, but chatisingade sekutaurwa kwazvaitwa naamai ave kucholocho. Hanzama yekucholocho hatidi kujairirwa. Ndotemura vashandi kwese akudi kujairirwa. Rekuti kudii ngavazive kuti pakambani yepamba baba vari pamba vanorepresent baba vari kudenga. Amen, ndi right. Saka baba vari kudenga ndezvipi zvavanoita? Vanonzwira umwe wavo, vanobatsira umwe wavo, panoda kuita sei? Kubatsirwa. Jesu kuna John chapter 17 anoti ini naBaba tiri chinhu chimwe pamunamato wake mukuru. Vaitei vamwe sezvo imimi baba neni tiri chinhu one. Inini nemudzimai wangu ava nemurume wavo chinhu one. But pakuva chinhu one ngatizive kuti mabasa edu anosiyana. Panoda kubatsirwa then tiripo kubatsira. Ini ndinotoenda mberi nichida kungoconcluda ndiri kutaura kuti pana 1 Corinthians pana chapter 13 panotaura pamusoro perudo. Anditika love is kind. Anditi kana ndine rudo nemumwe wangu ndinofanira kuva kind enough to know kuti mba munoma handisitombofanirwe kutumwa zvekunyorerana maduty roster, zvekufoserana zvinotoitwa nekuti hapana rudo. Mukange makusvika pekuudzana kuti nhasi ndiyo une duty, rudo maimomo rutori rushoma. You need to be plugged to the source of love who is Christ. Kana makusvika pekunyorerana kuti inini nezuro ndindakasuka iwe ndo wakusuka, izvozvo mumba imomo hamutori narudo. Because kana timbori mumba mune rudo, ende ukatoverenga kuna Philippians 2 iyo painotanga I think from verse 2 and 3 inotaura kuti do not do anything out of selfish conceit. Anditi usaita zvinhu nekuda kwechindini. Nekuti chindini chikaramba chakandigara inini ndinoti ini ndini baba panapa handijairirwe. Ini ndini ningi ndini ndiri kunza mari panapa kana uri mukadzi handijairirwe. Saka ukaita zvinhu nechindini zvinotitadzisa kuti tibatsirane mumba medu, zvinhu chibatsirana. But tikaita zvinhu zviri love driven, Mwari vachitibatsira, tese tinogona kuona kuti ndisina kutombotumwa uyu hembe dzatopera kuwachwa muwashing machine ndakutodzisa paline. Kana dzisiri dzemuwashing machine kutotora ndichiwacha. Kana kuti iri basa ranga rifanira kuitwa nemurume wangu iyi, mari iri kutodiwa ndakutomupa. Tese tichibatsirana. Tichakumbira maybe mai mapfumo mutaure maclosing remarks mova mana mata time yedu yapera. Ndongotaura kuti hapana kana zvinonyadzisa kana kuti zvinonzi zvinosekesa. Ukatoona unenge vachitokuseka ivo ndo vachitori kumashure. Kubetserana nemhuri yako muchibetserana kana zvokunzi amai apa ndo vanochengeta murume. Ukatoona izvozvo zvichikubata chitoziva kuti hausati watanga. Saka kudai Mwari abetsera mhuri, pagona kuva nerudo irworwo ogona kuona kuti uyu mumwe akaneta, how can I chip in? Kana kuti apa pane zvinoda kuitwa, handisi babangu asi screwdriver ndinogona kubata, ndichita sei? Ndichitokinura pada kukinurwa, ndichitoscrewa pada kuita sei? Pada kutoscrewiwawo. Nemhaka yekuti kuziva kwedu kunogona kutosiyana.
Saka Mwari atibetsere tigone kubetserana mukati medzimba. Mwari ari mubetseri wedu. Then kunowo vanouyo vachida kuisawo nyongano mukati memhuri dzakarongeka dzinenge dzichazokubetsera. Mwari akubetserei mugone kubata example yekunodzoka kutonoitawo kudzimba dzenyu kuitira kuti kana mabva motonotaura kuti zvangataona zviruku mimi dai matoona uri mucherechedzo wakanaka moita sei monobetseranawo nemhuri dzenyu. I think if the whole society takaita izvozvo hapana achanyara kuti ndichazoonekwa ndichibatsira mukadzi kauti hapana mukadzi achanyara kuti ndiri kubva ndatoita provide for the family panguva inoi. Saka kudai Mwari aita sei, kudai Mwari atibetsera ngatinamatei. Kuna baba wedu akanaka vari kumusha kumusoro kudenga, muzita raJesu toda kuuya pamberi pechigaro chenyu masikatano totenda nekuva nesu nekuti tungamira pahurukuro yatanga tinayo. Chidiso chedu Mwari ndechekuti mhuri dzigare murudo nemurufaro. Chishuwo chedu Jehovha samasimba sekusika kwamuketa marriage hamuna kuisika iri chinhu chinobvisa mufaro mukati mevanhu kana kuti chinounza kusurukirwa mukati mevanhu, asi makaita kuti chiunze rufaro nokuti pakutanga makatoti hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga. Muchamuitira mubatsiri akamufanira. Chiitai Jehovha samasimba marriage nedzimhuri dzive nevabatsiri vakafanira, vanhu vachibetserana murudo neMwari muchikudzwa, Kristu achisimudzirwa vazhinji vakukwanisa kuwira muzviponeso kubudikidza nedzimba dzatinobva. Mudzimu wenyu mutsvene unoyera utidzidzise zvatinofanira kuti tiite kuguma kusati kwasvika. Miri yenyu ionekwa pakupinda nepakubuda kwedu, zvatinobata zvigokudzai imi Mwari. Tanamata nokutenda mbiri yaJesu nogara nokusingaperi. Amen. Amen. Jesu ari mufudzi anokudaidza mukati mendangamo kuchine zvenzvimbo uya kuchinasi uno apo uchimutsva Jesu anodaidza fambizve uya zvino ari kundiregerera ini Jesu mufudzi wangu. Jesu ari mufudzi wakafira iwe anodaidza zvino fambiuya kuneni kunze kune dambudzo uya unodanwa pinda muiroda ganga iro redi gerudo Jesu anodaidza fambizve uya zvino ari kundiregerera ini Jesu mufudzi wangu. Pinda usanonoke kunze kune mubi dzinozokukuwadza dzakapanduka kwazvo. Jesu ari mufudzi anokudaidza pinda muiroda ganga iro redi gerudo Jesu anodaidza fambizve uya zvino ari kundiregerera ini Jesu mufudzi wangu. Gerudo Jesu anodaidza fambizve uya zvino ari kundiregerera ini Jesu mufudzi wangu.
zaini Jesu mufudzi wangu. Hallelujah.